Allo, zvakamira sei hama dzangu, mangwanani masikati, maswera sei kwese kwamuri, pasi rose muri kuzvigona sei nhaika. Rangu zita ndinonzi Menas mwana wekwachibanda. Let's share the broadcast, let's share the broadcast, let's share the broadcast, let's share. Muzuva ranhasi toda kuti tive tinokurukura nemuprofita uye ane nyaya yakaitika kumasvingo aizama kubhabhatidza vanhu here kana kuti kubvisa vanhu munyama apo pakazofawo vanhu nhaika. So regai timufonere, hatida kupedza nguva. Let's hear the broadcast, let's hear the broadcast, let's hear the broadcast. Regai timufonere atitsanangura kuti zvakafamba sei. Halo, mamuka sei? Ndamuka kana mamukawo. Tamuka. Ndinonzi Menas Chibanda, ndiri mutori wenhau, ndiri kuno kuNamibia. Ndai. Alright. Ndimi muprofita aibatsira vanhu here kumasvingo. Regai nditaure nyaya yangu saizvozvo. Alright. Tingachikumbira ndinetwa Amos Chikuru. Ndobva kwamutara kwamutasa district. Bhukura kamanyangadzi. Ndiri pastor wechurch yeAdventist Apostolic Church. So nokudaro munzvimbo mandakanga ndiri ndichibatsirana nevanhu vanga vainawo matambudziko avakanga vainawo mukunamata kwedu ikoko mukuparidza evhangeri yaKristu. Akaenda koita tsaona yekuti taenda nevanhu pamvura. Pakaitika chiitiko chokuvhuvhuta kwemhepo yakawandisa, vanhu yakazotofuka vanhu vavo mumvura. Pamwe chete neni patori nemumwe akazotoridzawo mhere wanga anova ndiye vatanga takatarisana naye kuti ndiye anga ari pachiitiko chekuda kuti abatsirwe nemvura iyi. Akazombonyarara pane kamwe kanguva nechimwe chinhano. Zvakazoita kuti tingokumbirawo simba ramuponesi natine denga kuti mutibatsire pamusoro pezvinhu zvakadaro. Mwari akatitirawo zvakanaka. Asi vanhu vakanga varipo vamwe vacho, musikana mumwe chete nevarume vaviri, ndakazovashayiwa pamvura paya mushure mechiitiko ichi. Ndokubva ndasiri ndinokumbira nasadunhu venyika kuti vandibatsire masvikiro avo. Kusvika mazuva manomwe akadarika tiri panzvimbo. Takazvipawo nokuzvipa munamato nokukumbirawo kwedu tese kwataikwanisa kugona nako. Takazouya masvikiro enyika akaitawo zvaakaita, asi takazoona vanhu varanda vatenzera vachizoita. Vakazobuda pachena kwenguva yakareba after how many days? 7 days. 7 days. Alright. Imimi makange madaidzwawo kumasvingo kuti muzoshandira vanhu ivavo? Ndakanga ndatomushanda munzvimbo misha yakati wandei. Kumasvingo ikoko? Asi hamusi based zvenyu kumasvingo? Not based mumasvingo. Makanga matongoenda zvekutobatsirawo vanhu, kushandirawo vanhu? Okay. Zvakaitika, pane nyaya yandakanzwawo hameno kana chiri chokwadi, hanzi imimi hamuna kuzokwanisawo here, handisi kuziva kuti chokwadi here, kunzonobatawo maoko vanhu vane hama dzakafa pamvura ipapo, hameno ichokwadi here ipapo? Vari kuti ndakaenda kuti? Vari kuti hanzi pakaitika chiitiko ichi, hanzi makabva mangotiza vamadisappear. Nditori pamusha, nditori munyika mashi. Inhema. Right. Zvakaitika rini izvi kana tisiri kukanganisa hedu? Handinayo, I cannot remember the days kusvika ndatarisa
kusvika matarisa mabhuku. Alright. Saka imimi ndingabvunzawo here kuti mhepo iyoyo payakauya, mweya yakaipa iyo payakauya ichidhisapisa vanhu, imimi makangewo here musina kuiratidzwawo here semunhu waMwari kuti pane chiitiko chichaitika vanhu vagare vatiza panzvimbo? Zvakatoita kutondizivisa, zvakatondidhumwawo panguva iyi, handina kutosangana nazvinhu. Hamuna chamakaratidzwa? Alright. Saka imwe information yamungade kutipa zvakare ndeipapa? Hapana. Alright. Inini semutapi wenhau ndichafonerawo ndobvunzawo vamwe vacho vakapona patsaona iyo yakaitika iyoyo. Ndonzwa kuti zviri kuenderana here nezvamuri kutaura. Pakange pane vanhu vangani vamaida kubhabhatidza kana kuti kubvisa mweya yetsvina? Ndati pakaitika chiitiko ichi pamakaenda imimi padziva nevanhu ava muchida kuvabhabhatidza kana kuti kubvisa mweya yetsvina, handisina kuzoziva ipapo, vakange vari vangani? Network iri kunetsa, ndichinatsa kukuzwa, network iri kunetsa mambo. Alright, ndiri kubvunza kuti inini pamakaenda padziva muchida kunobhabhatidza vanhu kana kuti kunobvisa vanhu mweya yetsvina, makange mune vanhu vangani? 10. Okay. Right, pa10 vakafa ipapo 3. Vakararama ndo 7. Handiti? Okay. Aiwa, zvakanaka ipapo. Tinotenda zvikuru sa, tichazokubatai zvakare muzvirongwa zvinotevera. Alright, zvakanaka. Thank you so much. Bye. Muri yeZimbabwe, kuna vachangotibata, urangu zita ndinonzi Menas mwana wekwachibanda. Wenge tichitaura naye muprofita ane nyaya yakaitika kumasvingo. Paye pakafawo vanhu 3 vasiri kuzikanwa kunzi vakafa nei. Vamwe vanoti vakatorwa nenjuzu, vamwe vanoti vakarwawo nezvidhoma, hatisi kuziva. The voice is yours in the comment section. Ndimutese mutitsanangurirewo. Tenge tamubata kuti tinzwe kuti atitsanangurire zvakafamba sei. Inini semutori wenhau Menas Chibanda ndichafonera zvakare mumwe munhu andiri kuziva akange ari pachiitiko ichi, aida kubatsirwawo akapona. So kana ungosati wasubscribe, kana wakasubscribe kudhara bo zvekuti kana kuti regai nditozame kufona nhamba yake izvo so tinzwe kuti iri kuita here. Rambai muri ipapo. Tida kunzwa kuti zvekutaurwa nomuprofita uyu ichokwadi here, maitikira akaitika nyaya yacho. Regai nditirai kumufonera. Halo. Ya, ndinonzi Menas Chibanda, ndiri mutori wenhau, ndiri kuNamibia. Halo, zdepi mukomana, ndinonzi Menas Chibanda, ndiri mutori wenhau, ndiri kuNamibia. Ndinonzi Menas Chibanda, ndiri mutori wenhau, ndiri kuNamibia. Halo. Zita rangu ndinonzi Menas Chibanda, ndiri mutapi wenhau, ndiri kuNamibia. Alright. Mumwe wacho haasi kunatsondinzwa hama dzangu. Ndofunga ari kumamisha here, network inenge iri kunetsa. So ndichadzoka zvakare, ndofunga kana after 1 hour ndozonzwa kuti zvakafamba sei. Ndiye mumwe wevanhu akapona patsaona kana kuti panjodzi yakaitika paibhabhatidzwa vanhu nemuprofita wamanzwa ndichitaura naye naika. So thank you so much. Kana pana ari local muNamibia muno please arikuda kunatsonzwa nyaya izvizere, ngandisendiro airtime panhamba dzangu dzinoti +26481700280.
kana kuti 081-700-2800 uri muNamibia munomu uchida kunatsonzwa nyaya yezvizere handina airtime yakakwana, da kunatsointerviewa mukomana uyu kana kwe30 minutes. So ndisendero airtime hama dzangu $10 $5 Namibian dollars is okay, inondibatsira iyo. Thank you so much. Ngatisanganeyo pa next live. I am out.